vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So mwana wangu uyo ainge ari kuSouth Africa akazodzoka kumusha muna November, akabva ati mama, ndine nyaya yandikuda kukuudzai. Ndikabva ndati ndiudze mwanangu. So paainge ariko kuSouth Africa ikoko ainge achigara neumwe murume, even though vainge vasati vabvisirana zvavo, yainge ingori nyaya yekungochaisana mapoto. Mukomana akabva anditi mushure mekunge atanga kunetsana nemurume uyu, ndopaakabva azoona kuti ainge ava nepamuviri. Akazama kupabvisa pamuviri apa, asi hanzi nhumbu yacho yakaramba kubva, ndokubva vachizorambana. Iye akabva atanga kugara kubasa, murume uyu achigara mulocation. Zvino hanzi nhumbu iyi yakazoti yava kuma5 months, ndipo one day paakazongopiwa mishonga neimwe n'anga yekuSouth Africa iyo yaakangosangana nayo mutown. Hanzi ndokubva aiudza kuti ainge achizama kubvisa pamuviri paainge ainapo, akabva azopiwa mushonga. So akazoti asvika kubasa, ndipo apo paakabva achizonwa mishonga iyaiya, then anoti iye akazotosvika pakutozvara. Mwana uyu anoti paakamuzvara airakidza kuti ainge achitori mupenyu. Izvi akazviita usiku. Hanzi akaenda pane chimwe chidrainage chesuweji, ndokubva achizongotora mwana uya akamukandiramo mudrainage imomo. Mukoma, ndozvandakaudzwa nemwana wangu. Apa kuchechi mukoma, I am an elder, ndinototarisirwawo kuti ndinge ndichipawo vamwe maadvices, but ndauyawo pano mukoma ndichidawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo nemaadvices nemazano. Mwana wangu ndakashaya kuti ndomuudza kuti kudii. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section kuuraya zvake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo my elder ava. Hanzi ndiri munhu wekuti ndajairawo kuti ndinenge ndichipa vamwe maadvices, uye zvekare ndinotarisirwa kuti ndinge ndichipa vanhu maadvices at all the times, but ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo nemaadvices. Pakaipa regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu mukoma nashi yakamira sekudai so: ndinoda kureururawo kuti mugore ra2008 pano mumwe mukadzi akauya pamba pedu. Saka mukadzi uyu mukoma ainge achida mushonga wemupfuwira. Amai vangu ivo vaita zvekun'anga, saka amai vakabva vanditi ndige ndichaida kudotora mushonga uya. So mukoma, pandakatora mushonga uyu ndakabva ndazoita mistake, then ndokubva ndazowisa chimwe chigaba chainge chiine roga mukoma nashi, then mushonga uya ukabva wazosangana nemushonga wemupfuwira. Zvino wainge uri iwo wekupedzisira. Apa pamba painge pasitomborina mari, ende amai vainge vatofarawo kuti painge paine customer yainge yauya. Mukoma nashi ndakazongotora mushonga uya ndichitoziva kutoti mushonga uyu wainge watozangana neroga iyoyo. Ndikabva ndazongoenda ndikabva ndanozvipa amai. Amai handina kana kumbovaudza. Mushure mekunge mukadzi uyu aenda akazonopfuwira murume wake, murume wacho ndopa akabva azofa, but akamborwara murume uyu asati azoshayika. Mukoma nashi ndiyo confession yangu yandiinayo. Nazvino mukoma, amai havatombozvizivi kuti ndini ndakazvikonzeresa. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa. Must she tell a mother or she is not supposed to tell a mother? Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo
mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri kudananawo neimwe mbinga yemuno munyika medu muZimbabwe. Mbinga iyi ine mari mukoma, asi mbinga iyi iyo ine mamwe mafantasies ekuti anotyisa. Mamwe acho mukoma, regai ndinge ndichingozvitaura hangu. The first time payakandiudza kuti yainge ichida kundiona ndichiita bonde ndiri ndega, iye zvake akangogara zvake pacouch. Ndakangoti zvimwe kuda, it is normal. Saka after that paakaona kuti I can do anything for money, because ndakambotanga ndaramba, akabva anditi can you do it for $300 ndikati yes I can do it. Apa ndainge ndava kutogaya kutoti kumba ndainge ndatosiya zvinhu zvakatodzvanya zvekudaro. Then I did it, ndikaita bonde ndiri ndega, iye akanditarisa zvake. So when he saw kuti I had graduated from there, ndipo apo paakabva azoti kwandiri, ndikuda kuti tinge tichiita bonde tichiona mavideos evakadzi vanenge vachiitwa bonde nembwa nemabhiza mukomanashe. That fantasy, it really scared me. Asi ndakangozviudza kuti it is fine, ndokubva ndazongozviita nekuda kwekuti ndainge ndichida mari. Tichibva ipapo mukoma ndo paakabva azoti ainge achida kundiona like ndichitoita bonde in real life, ndichitoita bonde nembwa. Iye akatarisa. Ndakamboramba mukoma, but with the promise of a trip to Dubai. Ndakabva ndazobvuma. Ndainge ndisina kana tarisiro yekuti muupenyu hwangu ndichatorawo passport, worst of all ndichizoenda kuDubai. Akandibvunza kuti kuDubai uri kuda kuenda nani? Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kana zvichibvira kuenda naamai vangu. Akabva anditi zvishoma izvo. Ndipo apo paakabva achizotitoresera mapassports ini naamai. Amai vanotozviziva kuti ndinodanana naye murume uyu, and she has no problem at all. So takanotora mapassport edu. After that he then booked us for a 2-week vacation tiriko kuDubai. Ndakaenda kuya, but even though my mom was really happy, vainge vasingatozvizivi kuti I suffered for us to have that vacation in Dubai. Akanditora mukoma, it was somewhere kuma 4 p.m. akatouya kumba kwedu, and akatopiwa permission naamai yekuti ange achisvika pamba. Ndokubva anditora akabva azoenda neni kunzvimbo dzemafaro. Tasvika kuya mukomanashe friend yake, ndipo paakazoya nembwa. Saka ane imwe imbwa which is a Rottweiler. Ndakatya mukoma because it is a very big dog. Ndikati kana, you know what, it is fine. Then friend yacho akazodzokera kumba akazouya neimwe imbwa which is just a normal German Shepherd. At least it was less scary. Imbwa iyi inotorakidza kuti it was trained kurara nevanhukadzi, because mbinga yangu yakati yaenda kunotora imbwa iyoyo. Payakangouya nembwa yacho achingonokiya do, ndakavhunduka because imbwa iyi yakabva yamhanya ichiuya kwandiri. Ndaitofungidzira kuti yainge ichida kundiruma, but mukoma it overpowered me. Ndikadonera pabed, ndokubva yatanga kundinhuhwidza all over, kunyanyanyanya pasikarudzi pangu, even though I was still wearing clothes. After that mukoma aidzikamisa, ndopaakazonditi ndinge ndichigadzirira mukoma. Ndakagadzirira kurara nembwa. Apa ndainge ndongobvunda ndichidedera ndichitya. I was really dry, asi akazoti ndige ndichishandisa lube mukoma. Imbwa iyi ikabva yazouya, akaita yekupfekedza masoksi kumakumbo kwayo kuti isazondikuvadza, ikabva yaita bonde neni. I felt dirty. To this very day I still feel dirty. He paid me well. Ndokubva ndazoenda namama kuDubai. Ndichidzoka zvekare mukomanashe ndopa akazoti kwandiri, even though ndakaramba hangu, akati ndikuda kukuona uchiita bonde nemwana ane 6 kana kuti 7 years. Ndikati izvozvo hangu handizvigone. Ndo one of his dark fantasies. And ndikabva ndati manje unosungwa. Akabva anditi aiwa, kana tikaenda kune dzimwe nyika zvinhu zvakadaro zviriko. Ndikamuti nyika dzakaita sedzipi? Akanditi nyangwe kunana Oman tinokwanisa kungozviita ndokubhadhara, because kwaari nemari yaainayo a plane ticket to go anywhere in this world mukoma, it is just like mari yaunobhadhara yekombi uchienda mutown, because he has a lot of money. Saka akanditi tikaenda ikoko
you can have that fantasy yekundiona ndichirara nemwana ane 7 years and he's going to pay me. I'm really scared of his dark fantasies. Dzimwe nguva zvaanoita zvinototyisa panguva yacho, hameno kuti ndo urombwa hwacho here kana kuti munhuwo angori nemadark fantasies. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi murume uyu ndakasangana naye nerimwe zuva ndichitobva hangu kuuniversity. That was when I saw a very beautiful car and then he stopped. He was with his bodyguard. Akabva ati ainge achida kutaura neni. Ndakaramba kupinda motikari akanditi ndipowo mafone numbers ako, ndikaramba. Akabva andipa foni yake akanditi fine, zvawaramba kundipa mafone numbers ako, chisara nefoni yangu ndozokufonera. Foni iyi mukomanashi yainge iri iPhone and I wanted to sell it but I got so scared. Ndokubva azondifonera akazoya achitora foni yake, akatongosvika pamba mukoma akashandisa location yefoni yake ndokuzotanga kudanana. Let us try to speak with him in the comment section. Rekedza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 33 years ekuberekwa. Mukoma, handichaziviwo kuti what is really going on in my life, but kune kumwe kumasowe kwandakaenda I think kuti ndo kwakatangidza mheremhere yose iyi. Mukoma, hatisisina rugare mumhuri because mune mweya wengozi wava kumuka. Apa zviri kunzi ndini ndakazvikonzeresa. Pose apa mukoma tainge tichingoenda kuPentecostal. Mushure mekunge ndanetsanawo nemurume wangu ndo pandakabva ndazoendawo kumasowe. Ndaenda kumasowe kwekwe ndakabva ndazonzi ndinge ndichishandisa cinnamon uye zvekare neimwe salt iya yered yekudzinga zvikwambo. So ndaiti ndikageza nhasi necinnamon, mangwana ndogeza nesalt imwe iya inodzinga zvikwambo. Ndakaita 7 days ndichiita saizvozvo mukoma. Then zuva rechi8 ndo pandakazoenda kumaperiod. Then ndaingoburitsa ropa rainge riri reblack, akaita magati. Muprofita uya akabva ati ndo mhepo yacho iyoyo yainge ichindikonanisa nemurume wangu. Saka inini ndakati ndichigadzirisana nemurume wangu, then vamwewo vehukama vanasisi vakabva vatanga kunetsana nevarume vavo kuzonosvika vachizofamba vachizoudzwa kuti ndini ndakazvikonzeresa. Saka they are blaming me kuti makore ose awa tainge tigere ngozi iyi isingambotinetsi, iwewe kuzotanga kuenda kwawakaita kumasowe uchizopiwa zvawakashandisa ndiwe wazomutsa ngozi iyi. So they are saying deal with it. And pane vamwe vemumhuri vava kutonditumidzira mamessages vachiti vari kuda kunondiitira go back to sender. Mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Nai ndakakanganisawo here zvandakaita kuenda kumasowe nekuda kwekuti ndainge ndichidawo kuti ndinge ndichigadzirisawo apo painge pakakanganisika mumereji mangu. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa. Hanzi makore ose awa ngozi iyi yainge ingorizi, but kuzoenda kwandakaita kumaprofita ndichitanga kushandisa vana cinnamon ndo zvakazoita kuti ngozi iyi itange kunetsa mumhuri. Hanzi iri kunetsa kutaura kudai so mumhuri. Vamwe ndo vava kuti tava kuda kukuitira go back to sender. Pakaipa. Rekedza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 49 years ekuberekwa. Saka ndakabvawo mukutora mwana wehanzvadzi yangu ndokubva ndamutsvakira basa akabva azouya kunoku. So paakauya kunoku mukoma takambogara tose, ndingoriwo nechi1 room changu, but takazosvika pakuita bonde tose. Handidi hangu kuita deep kuti chii chakaitika, but zvakazongoitika mukoma Nashi. Takatongokaruka ini nemwana wehanzvadzi yangu tava kuita bonde. Saka mwana uyu wehanzvadzi yangu iye
ane makore 20 years, but dambudziko ravapo nderekuti now avawo neumwewo musikana waava kufambidzana naye, but zviri kundirwadza manje zvekuti ndava kutobatwa nemweya wekuti dai ndamufambira ndamugadzira, because handichadi kuti ange achiroora. Ndiri kumuda because takasika tose bonde. I know kuti vanhu vachandijaja, but zviri muropa mukoma, ko ndikagoitawo sei? Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Yei vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vatete. Hanzi zviri muropa, ndanyura murudo. Apa ava nemunhu wake waava kufambidzana naye, apa zviri kundirwadza. Ndafunga kumugadzira kuti asazofa akaroora. Ndo anonzi mahwani manje. Ngatitaurei navo vatete ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo mukuromba kwangu handina kana benefit yandakaita mukoma, rather ndava kutotambudzwa nekushungurudzwa nemadhimoni. Ndinoti kana ndikaenda kuchechi ndikanamatirwa, ndinongototanga kutomanifesta ndichizvongonyoka kuita sekunge nyoka, ndichitonzi ndinenge ndichitotaura kuti I am now a devil worshipper. Asi chiri kundinetsa ndechekuti gore rose mukoma ndichingonzi ndinofanira kuti ndinge ndichiwana deliverance. Kutsanya ndinotsanya, kunamata ndinonamata mukoma, but situation haisi kuchinja mukoma. Zvakaitika ndezvekudai, pandakauya kuno kuSouth Africa ndikabva ndazotanga kushanda, but upenyu hwainge hwakaoma. Ndakatanga kuita maresearch paFacebook ndichitsvakawo n'anga dzinorombesa, kudzamara ndichizosanganawo nemamwe maNigerian. Saka maNigerian awa vakabva vazondiudza kuti vaikwanisa kutenga ropa rangu. Ndakatengesa ropa rangu painternet kuti ndinge ndichiwana mari mukoma Nashe. Vakandiudza zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita so that vange vachizotora ropa rangu spiritually. Ndakanotenga mbiya. Mushure mekunge ndatenga mbiya, ndikatenga nebanga netsono uye zvekare nemucheka wewhite nemucheka wered. Ndakazobuda panze pakati peusiku ndikabva ndazozvicheka nebanga riya mukoma, ropa richidonhera mumbiya muya. Ndakazotoshamisika kuti mbiya iyi yakazozara neropa. Apa maNigerian awa ainge achindifonera vakabva vandiudza kuti kusaidi kwavo ropa vainge vatoriwana ende vainge vatoritora mukoma. Ndakatoona kutoti mbiya iyoyo, ropa rose rainge riri mumbiya rakasvika pakupera mukoma. Then vakabva vazondiudza kuti after 3 days mari yangu ndainge ndichazoiwana, asi kusvika pari nhasi mukoma mari yacho dololo. Vakasvika pakundibloka maNigerian awa, vakatombondipinza mugrupu racho. Mugrupu imomo mainge muine vanhu vainge vakawanda, ende vazhinji vacho vaitochema-chemawo vachiti ropa ravo rakangoendera mahara. Ndakazongobuda hangu mugrupu macho ndikadelita mafone numbers avo. Life continued as normal, but ndainge ndongorota manje. Ndaitorota ndichiuya kuzotorwa nerimwe dhimoni iri rinoti kana rikauya rinonditora zviya zvichisimba, apa ndinenge ndisingadi kuenda, richitoenda neni kugehena uko kwandinonoona vanhu vakawanda vachitsva nemoto. Ndobva ndatopepuka paya ndichinzwa kutsva ndichidikitira mukoma. Ndo pandakazotanga kumanifesta manje ndichitaura nyaya dzose mukoma Nashe. Saka ndichiuyawo panapa ndoda kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe, especially kune avo vanoitawo zvekunamata, kuti kochiko chiri kukonzeresa kuti ndisakwanisa kuwanawo deliverance. Kunamatirwa ndinonamatirwa, uye zvekare ndinobva ndatotanga kutomanifesta ndichitaura zvose, but I can't be delivered mukoma. Ndakambofungidzira kuti sezvo ndainge ndichigarawo neumwe mukadzi wandainge ndisina kuroora, ndikati zvimwe kuda ndo zviri kukonzeresa, but mukoma Nashe kusvika pari zvino kunamata ndinonamata. Handisisiri kurarama ndiri muzvivi, asi ndinonamata everyday ndichitsanya, but I can't get my deliverance. Zvinoreva here kuti Mwari havasi kundinzwa kana kuti Mwari hakuna? Please help me. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Mukoma hanzi only a fool said in his heart,
Mwari hakuna, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi chii chiri kukonzeresa kuti kunyange ndikanamata zvinenge but still kana ndikazonamatirwa ndinotanga kumanifesta ende ndinoto rota ndichitorwa nerimwe dhimoni robva raenda neni kugehena kwandinonoona vanhu vachitsva. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.